Jonathan and the team Mandarula. Mr. Wella. Takapemberera teteva enda kucha ina takabhatata tipo lato zvavo zvaita takatoti ndiri kushanda ndiri kurwisa takazongonzwa mhere korona yandirwisa amaikan ane korona tabaikana tenzitinzire tsitsi kuhama dzedu dzakashanya tenzitinzire tsitsa tichamborosana kana kuwirirana atenzitinzire tsitsi chikoro chakavhara kuvesati yakwana atenzitinzire tema isodzi tosadzanzisi andopa ndobvunze kuti ndizvonzwii akandisiya maefendi weli ana mama vedu nana teti vanotambudzika akana nesuta kutopanika chirwere chazva chitomborapika apakaipa pana zvekuzvita maika ane korona tabaikana tenzitinzire tsitsi kuhama dzedu dzakashanya tenzitinzire tsitsa tichamborosana kana kuwirirana atenzitinzire tsitsi chikoro chakavhara kuvesati yakwana atenzitinzire akavharwa zvakatakwa mabhawa aimboti takapa akatakwa kuti nditengese kobra polisi yandibata ndosvika kubi 21 days ndakabatwa zvino zvonzi korona yatiparira satonera mere ayarira maiwe ane korona tabaikana tenzitinzire tsitsi kuhama dzedu dzakashanya tenzitinzire tsitsa tichamborosana kana kuwirirana atenzitinzire tsitsi chikoro chakavhara kuvesati yakwana atenzitinzire tsitema isodzi tosadzanzisi andopa ndobvunze kuti ndizvonzwii akandisiya maefendi weli ana mama vedu nana teti vanotambudzika akana nesuta kutopanika chirwere chazva chitomborapika apakaipa pana zvekuzvita maika ane korona tabaikana tenzitinzire tsitsi kuhama dzedu dzakashanya tenzitinzire tsitsa tichamborosana kana kuwirirana atenzitinzire tsitsi chikoro chakavhara